Zviri Mudzimba. Something's all right. Ngone. There's something that's not wrong. I should answer the situation with you. Say what you need to all my questions are what you need to. Say what you need to my questions as well. Apachana ponyepa. Everything's a nice kudza. Chokwadi. My name. Hello. Nilikumbra musika ku green. Timbotawa. Kwakanakere bamkuru. Waraitire nduye. She is now. She's my wife. And you slept with her. Tavona, right now, I want to kill you. But the only thing that's stopping me is because you are my friend. You were my friend. And for that, I respect you. You are a very good friend. And for that, I respect you. God. And you know why I had to bring up this? Where is this coming from? Because I want to know. Okay. It's coming from the fact yokuti Tafuma unimwana. Yes, I have my 2 kids coming. What are you talking about? What? Oh, I'm going to Vanessa just for fun. Huh? You didn't know that a baby was on the way. How could you do this to me? Everyone knew except me. I am the dumb one. And I remember you are very smart. You are very smart. And everything is good. You have managed to keep that secret for a long time. And you didn't even tell me. It's okay. Wait. It's okay. What did you say? I am saying, Tavuma, congratulations. You have been a father for years. CD is your son. I mean, I don't even know. You should go and do DNA test. And then DNA. Huh? What? I trusted you people. I know I'm not a good person, but I trusted you people. I trusted all of you. I gave you my best. And what do? You betray. I didn't know. Nebamkuru kwakanakere kwatanguramba tangoonana katutu pazuva. Aunonaka my name. It seems like muri iri kukura asi zatisi. Mudaedza kureva kuti chiyapa. Lauti ndione simba. Ndakuziva pari kushanda kwarari.
kushanda kunzipa kwa mamosa. Mune shops unotengesa mazi TV zo ndo marushande muti. Marari. Alright, mine. Maita basi. But I hope kuti zvese zvinenge zviripo. Zvese zviripo mine. Mutange munyazoshunguridzika chini bamkuru. It's a story for another day. Okay. Ya mukaenda ipapo munomuona anenge aripo. Maita basi moya mine. All right. Saka zvaita hangu ndichienda. Maita basi. Thank you very much. Okay. Bye bye. All right, mine. I wanted to grow up. And I wanted to be happy. I wanted to find someone who loved me and someone that I loved. I knew with marriage, my son is an amunonezan. But I wanted someone I could fight against the world with. I wanted someone who would always be by my side. This is what munesangani ma secrets ake. But I doubt is when it is we set tests together. My idea of marriage wasn't all this pain, this hurt, this suffering. Marriage is a good thing. But when it causes you pain, when it brings you sorrow, when it takes away your happiness, it's not a good thing anymore. When your best friend betrays you, your wife, and everyone else, and you are left all alone, what do? It's better to end the pain and the suffering. This is not why I grew up. This is not why I wanted to grow up. I just wanted to be happy. I just wanted to be happy and to spread happiness to others. But I know you're suffering. Just give up. Just give up. I need to go. I'll be gone. Do it. Do it. Do it. Do it. Do it. Baby. Ndakaona ngenya yangu ya kuti nitem cross borders no big with nayo. So I was thinking kuti maybe ndikatsvaga basa mushop kana to any company. Ya manda uchinguri ne tactic nekanyaka woke kutsvaga basa. Andakati gara pamberi chiko. Azimba kugara pamba pakubowa sha. Taudo kuenda kubasa sezvinotova. Ndinoziva kuti pamiri panobatsana nabatsirana financially nei but zvachinja sha. Mazuva ano vanhu vachamborespect marriages nakakudza vanhu. Simba ko zvine basa reko. At least ukandisiya ndikaenda kubasa ndikatrain myself to be an independent lady. Nezvinari kuti kana ukazorwara kana kuti zuva raunongoti. Iyo kuti utange kuti nyengerwa. Ndozviziva zvinosvika mumakambani. Mabosi anenge atori take naona anenge imima achida kutraya like rawo. Saka hapana. Tomboti zvaitika kuzondobvuma ndiani. Iwekeyo. Nditombona chikutombosekeseka. Unovati chi? Vese varenda mabasa ngo matangira zvinoita 1 chachatenga watengerwa wakamvura kuri kupisa 2 ya lunch. Next thing to pizza wakutopiwa ne lift zvoperera kupi. Nesimba ini ndida uchandugoda kumenda kubasa chete handisuke ndinotsvaga varume keni ndikuziva zvandiri kufambira. Kufambira chi? Kushanda. Amanda. Simba.
nyaya dzako dzekuti kushanda idzi dzasida kutsinza. Inini kubasa kwangu inini receptionist anotopinda busy anotoziva first hand information. Maboss ese take naye kuti aedze kuchanza and obviously looking at her munhu angatori nema responsibilities ake. Eventually anopesana tozikabira diri because anga ine family to feed what iwo wafila kuti hauna unekuleka kamari kauri kunida ungatazopinda mumiedzo iwewe. Inawo andikwanise kupinda mumiedzo iyo because ndinewe. Apa unofanira kungonditrust wondisiya ndoenda kupi? Ndoenda kubasa. Sometimes mimi ka maAfrican men nga mune ameno zvamungori so munochengera zvinobohwa. Amanda, sorry nekukudza zvandinokudza kuti correct. But the point ndakudza ndaenda kudza kuti titori nayo first hand information na receptionist kubasa kwangu. Atori bama honeymoon and family yake wantoda kuti ifeed adi. Eventually chinodhakwa chitiri ichocho nyaya yotoripo. Ameno sha. Asi ndakudza ndoenda basa. Futi kana uri kutaura kuti varume vese ndo zvavanoita asi ndo zvaunoita. Undikwaniriwe. Ava ndikubvunza because kana uri kutaura is an obvious case kuti kana murume wese achidaro kune mukadzi wemunhu asingamurespect iwe wagara uri murume futi. Iwe hazvisi zvandaita man but nyaya yako hazvida kuinzwa iri kundipowa. Nai ndine experience nenyaya idzi chiwo choraramba chida kundibvunza man. Hey, experience. Wow. Ini kubasa ndokwandi kuzoenda. Whether you like it or not. Basa ndikuenda. Manda uzoda uninisa autozotipowa manje ndukunyimbe. Yo ndoda udzinyirira yo. Hapana kudzinyirira. Ewa varume ive nowadays ka maaneka kudzinyirira. Kwezvo ndikada kutarisa vanhu vamumarriage vakadzi vamumarriage. Vakasiya zvinhu zvese even my dreams are just because of the sake yekuti munhu amudzimba amumba. Urikuona zvinoitika vanhu vaunoshanda navo. Those are the people you're going to be spending time now. Zuva rese. You become more connected. Watone less connection nenini because atisa spend the time tese. Safunga kuti ndazata kakrush kana nemunhu. Simba even kuri kunzi ndoda kuhura I can even do that. Ndiri panapa. Maminutes mashoma and you will never find it out. Trust me, you will never find it out. So dotara zvandibhora ushinzwa. So dotara mashoko anondibhora. Hauna kubasa kwari kuenda pedza. Ha. Ayo varume mazwana. Ayo. Afinobona this is not fair. Zvinhu zvakachinja. Mamukaseko my prince. Tamuka mamukaseko naye. Pana anonaka era apa nhasi. Ndazvima banana ne. Svikaika nepana apa mutoona kuti pane chii. Mari kwapo my prince. Malemon ari kuita 10 bond. Babatanaka pane nyaya ndachida kukuudzai. Ndeko my prince. Handida hangu zvekutaura zvizhinji zvakawanda wanda. Ndoda kuti imimi mubude kana mabuda musagarise kwenguva hombe. Modzoka mozvionera. Handikwanisi kutaura mashoko akawanda. Aiwa kandiudze padiki kandigare ndichiziva. Aiwa imimi budai moenda mozodzoka. Munongoenda moita kunge muri kubuda kwenguva diki momva madzoka munozvionera mega. Hapana chakaipa my prince rega ndisvike pandanchisvika. Alright, titokuona ibabata naye. Tamuka mamukasei. Babata nakavane nguva vabuda. Komaitanaka. Maitanaka vanofanira vari mumba imomo. Aureka muna mukadzi wacho.
Maitana! Vrato! Maitana! Maitana! Vrato! Vrato! Hey, Vrato! Kuita basa rauti nechi utengira chikafu chisa wanumba mangu. Vrato iwe Vrato! Kuita basa rekufita wamwa rume mama ne mari yangu. Vrato! Ndati Vrato! Izvezvi ndakapfeka zvinhu zvakabvaruka ndichichengetewo. Vrato! Ndati Vrato! Nasi panofa munhu panapa. Ndamuona pambedza. Manya chako chivo. Ndikaremerwa sha. Wakaremerwa. Naiwe baba wekwangu kunditambisa kuenda basa. Kuchi utsinyere chi? Hanzi nekuti zvaita sei? Hanzi yeye ukaenda basa unozonohura watu zvimwe zvitenge zvisina urongeka zvega. Manje chamwari ka utoshinga nekuti varume vemazuva ano vatombodeka kana kusekererwa ukatongomusekerera chete kazvikutoda. Yo fanike simba anda kutondijairira. Ada kutondijaira. Hanzi yeye kubasa kuna kuenda manje tiri kutopedzana kubasa ndokwandiri kuenda. Asingade achida. Kuzere kuti mai vepa next door vangu vakatotakurwa vakaendeswa kuhama dzavo nenyaya yekuti hanzi vari kuhura. Mai vepa next pangodeti mai vakadzikama wati. Vakatotakurwa nehama dzavo vakatoendeswa kumusha nenyaya yechihure. Dei so ari mukadzi wasimba nezvitonzi waida basa kuenda unohura. Apa chiwestern chanyanya vanhu vari kuchiabuse kungoti vakadzi vemazuva ano havachakoshesa dzimba like 8 days. Alright, that's why simba sidoda kunendeswa basa. Arikuda kunifananidza nevanhu vekudhara. Hey, denda kuhura denda kahura kakudhara ndakandoona ndichishanda. When I was lawyer one, izvo chichashamisira nekuti ndazororwa naye. Manje achida asingatodi kubasa kwacho ndikutoenda because wanaka nowadays the world is changing. So you got to copy with that. Mukadzi wese anofanira kuenda kubasa kuti abatsire murume wake.